10 days aya, ma 10 days aya. Simba ratira kuti ndisinyasa simuka kuti nditambe pakati ipei. Handitika. So guys, maskwera sei mamuka sei manheru kumatima nenyika apana apa tisangana first live yedu muna 2020 and I believe this live yatanga 2021 guys. Iyauya iri live yakanaka kuvhurisa gore. Sarimonani ninjani matera nabudhi. How are you guys? Boncho kumatima nenyika murisei sani ndinokufarai mose guys. Tugamchirai zvakare pagoreja tichingori vapenyu kudai. So chingotsewa mwari vakatitranyasha mwari kuti zvakanaka. I hope 2021 is going to be a better year for us than 2020. So guys, I wish you well, Mese. I wish you good, healthy. Never moon nursing industry. Please be safe. Mwariva kuchengetedzei. Montiregerao guys, my life achauya kusvikira 10 days zakwana. Ndinenge ndichingoridzadza church. Anditika montiregerao ndichambomira kuridzadza chiti kuti ndisabude mulaini kusvika pa 10 days akapatira. Ndisina simba rekutamba anyway. Andina simba rekutamba. Tavamisa wani vakura bachingofona. Right, nyaya tinayo guys, regai tidedze munhu angoti gaga nyake because arida kuenda kubasa. Hasiri yanga chingwa kuya, munhu angachingwa kutanga kuya ndemai vemwana wanetsa nechipambi. Mwana wanetsa nechihure zvokuti wakutosvika pakunyengera mai varume achivigira mai varume kumba. Handizi kuti kuderera kwakadi kuti ndio generation yatava nayo kana kuti kudi but ndazokumbira kuti vaswap because uyu arikunda kushifti manje anditika saka ane nyaya yakaruda kuti akudzei imi mongoteerera anditika mombomira kujaja madiaries tave muna 2021 kana tichitaura chokwadi chiudza munhu chokwadi tinomuudza but tisingatuke tisingajaji anditika. Our platform is unique, it's different from other platforms, so let's maintain that anditika. Right, regai tiningirire tidedze muenzi wedu tisati tamubatirira aruda kuti aende kubasa anditika. Right, hakuna binocular mkoma Gordon for 10 days. Kwete 10 days actually for kushikira 10 days every day ka manje apa zvezvabo. Don't worry, manje apa tetabo. Muyenzi wedu kana uri comment section bata phone yako takamirira iwewe bata phone. Ndataura naye some minutes before ndapinda pa live. Anzina pem dukuseni tumi ndokutumira pem tumira address. Ko vaita sei futi avatakufona avachabati phone. Tabva kutaura navo izvozvo vachitindoita sendo yaku live ngati aiwa tisikuda kuona face yenyu tuda kana tikuda kungonzwa voice renyu. Saka ndisikuziva kuti asi kuda vaita menzi tichangodropa. Shalini ndeipi because vamboita so asi ha. Right. Esnat ndokumbira muti batirewo phone. Bata iphone ka Esnat, I can see you in comment section. Bata phone yako ku WhatsApp. Davida phone yako ku WhatsApp. Esnat ndikukuona mu comment section. Davida phone ku WhatsApp. I can see you in comment section. Davida phone mu WhatsApp. Davida phone. I can see you in comment section. Ndafunga zvizvi tukasei. Davida phone ku WhatsApp. Esnat Davida phone ku WhatsApp. Daira phone ku WhatsApp. Tukita zve WhatsApp iwa tisikuda kuti uye pa live. Saka chingo daira phone ku WhatsApp. Ndikukuona mu comment section. I saw you in comment section. Daira phone yako ku WhatsApp. WhatsApp calling chat ndo yatirikuda. Cynthia, happy new year. Hello my sister. Koma mocha kezvo comment section. Mama da kuerenga ma comments. Mama da kuerenga ma comments. Ma imwe phone yami nayo ka chiita chivhara volume yacho kana tumuidzime total because yakuzvinzwa kunoku. All right. Right. Maskwera seiko mainini. Tongoti pachipamwe. Taskwera. Andisiti moda ndishandise zita iri so zvendotaura kudhara iri ndokugumira kuti Esnat kana kuti ndokuchinja izita kuti vanasazoziva kuti ndimani. Ndochinja zita.
Alright, chipo. Saka iwe nhasi ndiwe chipo anditika. Chipo tinokugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi iwe ndowandibata kuseni uchivava ukati sisi kune zvakaitika ndikazama kuti ndipe nhamba yacho ndimufonerewo the other party uyu Mushurugwi ndikakauyawo ndikamufonera ndikazama kusanganisa ipatriweko kuti tinyatsotaura nyacho inzwike. Pakaita hondo, pakaita makakatano, pakaita chi. Unfortunately, paya patezembita kumufonera kechitupa yakazadaira phone. Azengo ndifonera wari one, indasorega kudaira phone. Anditoona. Because nambe ndamufonera wakazadaira phone titose paya. Anditi ndikazengo phone awe ndikasadavira phone. Ndizvite 50-50. Anditi handingadairi phone ndiri one wosipo because tanga ti group call anditika. Saka zvanga singaiti. Saka nyaya yakunza pano ndeye tanga from the word go chaiko tichitenda uchigadzira kukunda kubasa tiripo une 2 hours kuti uinde kubasa saka tichiripo toda kunyazonzwisisa zvakatanga sei. Zvakatanga zvakadai. Inini ndaigara nemumoyo. Ndakasangana naye 2 years ago. Vandinvite ndichigara 400 miles away. Vandamuva ini naye. Vandawana basa rangu rakanaka area paanogareko. Saka tanga tichigara tese. So he was demanding money all the time. When he was demanding money, I could tell this is more than enough. I was just giving and giving until I said enough is enough. Last year, I went to Zimbabwe. That's what Zimbabwe wanted to get my tickets. Maria said one day, Kupa Pacho Waigar one day, Kwango. Here, Panachambo, Chambo contributor and 8 single cent. Tagara Zimbabwe Goga. I got a tiger beside the Kuporote. Saka IT every day, I cannot catching up same level. Kumba same level, Nekumba is just 10 minutes. But here I end up saying 9 o'clock. I also took an 8 money. Jangochka every day. Even the Padato was honest, Swango that you couldn't anyway. Do my 2 a.m. It's in you could into such a tingre fuel. 4x4 in there, and that's a change every day. Woman got no good at you in my trips. I can go good at you in my trips. I tell you what I opened up. I'm not gonna respect for me, but that was told at Chukumbakwao, Kumoake, name cuts woman in a wake, but I'm going to discuss a nyay and Vashamboita Sherinan. But I can't afford to put Angasina Bonica and Agaramumba. Even did I go to my project in Chukomania man. I mean, now I don't go to buy some money, do packaging for Mari, packaging for Mari Zimbabwe Pepe. She confused of Timari, who shans are yes, dollar, who shans are teachers. So I just take a scout for money, Chidakuchi, cheaper the same by Yakashivaka. But that's Gakuno England. Saka things were not all right for me. Chona Bachelor and I talk Zimbabwe. I knew which one could not somebody behind my back. So Muskanoida, I knew there was somebody arguing for Kunochoniko because then was do not know the Kwabamkuru. Babamkuru and fishery do not know. Munagana of the fisheries that I not after 2 days. Oh, so I'm not after 2 days. Couldn't put out no more copy. I don't bite a hash at the good takunge in Indiri wrong. So she didn't have to pay some that of Mapamon in wrong. And I see some goes off Mapamon in wrong because I push out that blame Kwandiri all the time. Tazokuma ku England, my resources is and down. What can I do to pick up the airport? 1 hour when you pick up the airport. Apa Aunganiza one to send the young Russian Japanasoku, Zimbabwe. Hacha to the Sukutiva is remote carry into Dakukutiva, no oils to Russian up. Tungas, Mirapo, to Daku to Pamunis, that Mirapo, one waka about some, I can tell some rumor in Enes, Sorero, which this is enough now because he's now 23-24, he's a man of himself. Someone others are not one at some, one other power who drive a motor at the Patenda. Tashka kumba kwangu mbata iye mbata aivatsikura aratuda kubva tadzikira kumba because ndoda kudzika kubasa achavoita because akabva anyatsoziva he has rubbed it wrong way kumwana saka tasvika kunhingikini kumba kuyo batapfuurira apa ese my expenses ndangu he never even produced a single cent saka imene ndakabva ndaona kuti zviri heavy tadzokera kuno kumba zvikanzi ndini ndipise rent vandaramba kupisa rent ndikati aiwa ndamboyazopisa rent panapa zvikanzi togara panapa 50-50 ngati no azviti pandakaramba akabvatura mabhegi angu baka and I birthday zuva iroro saka paakakanda mabhegi network naini zvamboita sei kunasi network zvamboita sei sorry yanga network yedu imboda chikara iri kunetsa kuno kunhasa noti chiwa tagumira pakuti pakakanda mabhegi panze akazodini
Haasi benteni, mirai kumhanya D bangu mirai. Network ndiyada kuti chikanya panapa. Naim. Okay, major. Yellow. Network yake because kuno kuri clear ndi yake. Hello, Chipo? Hello, ndikukuzwai. Yanga yakata kusaidi kwako iwadzoka. Watipaka kanda mabegi panze ndobvaita sei? Iyakati because you are a nurse. Saka iwo zvone network yo. Network inobhuka singamboiti. Right. Saka ndakaramba kubvisa mari ega. Ndopa pakatandwa mabhegi angu ndisina pandamabhegi angu angari panze ndam. Ndaisa motikari. Basa ine ndaenda ndichitopota ndinogesa kujimu. Kubatita manights. Ndichidzokera masikati ndorara ndika. Ndakazonzi neimwe shamwa. Saka because kwangu kumba kweshamwari ndakandisinga. Hey, network ibodo wewe. Network ka mira intidai. Eish, ndine airtime here. Mira ndonoti ndogona kuswitcha ku airtime ku uyu ku data here because iyi network wifi itonetsa nhasi. Noti chi? But yangotanga manje. Because ukutodrega mira ndokata ndokufonera futi. Right. Guys, network guy. Noda kutikanganisa we. Right, rega try kumfonera back again. Let's see. Because my device is yakaconnectwa one Wi-Fi. Because I think in network yeVodacom phone yaari. Because mama yesa yakuita zviri right. Hello? Yes, takukunzwa. Akanda mabhegi panze ndobva adi. Takunzwa. Akanda mabhegi panze ndobva ita sei? Chinja position iwe imbo. Chinja position iwe I think the kwako ndo kwakunetsa manje. Chinja. Saka ine mpaka ndikandira mabhegi ndakabva ndaita mabhegi angu apita mabhegi panze ine vandagara mabhegi angu chikambaipota ndichigeza kuchimu ndichienda kunhiri kubasa masikati ndorara zvangu motikari saka ndakazviita zviro for almost 2 weeks 3 weeks mba ndazoona ndirikini a room to rent mba ndanogara a room to rent ndagara a room to rent ndabloka mafoni angu mba ndamubloka everywhere saka iye mba aziva kwandainchigara mba apota achipota chiuya kuzoti wasiya hembe yako wasiya tauro rako wasiya bhurugwa rako kuda kuona kuti ndiri kuita sei saka ini ndakabva ndaudza landlord ndati no he's not allowed to come here, he's not allowed to be in the next fashion. I should have posted through the letterbox and I will share Hanzi user data switch to data visai wifi side kwenyu chipo hanzi user data kuside kwako kwanze wifi kwenyu network kwenyu inenge kuti kataze hanzi user data switcha ku data. Hello, Hello? Yes, hello, tukukunzwa. Ande. Because kumba kwangu it was 100 miles away. I couldn't. Ukubasa ngona good contract yaendi pamari ndini yakawanda. I couldn't leave that contract. So now what I can't leave that contract but now kugara ngekini one room ndichita a shared accommodation. And I had moved on with
I forgotten to tell about it. Anyway, one of the letters I'm sorry, I'm apologizing, I was wrong, I was pushing that in the other. I think I'm very so remorseful. Let me just gradually go back. You can't just live like that. You give it a second chance. So I need gradually going back. Just doing things together. Go back because I didn't want that violence again. I was so careful. I was that came back. So that we were just like my couples are not that getting 2 houses. That the day I mean that's around business shipping. Even so can end up with a business shipping. Then that was my trucks too. Imwe changa yatozara, imwe changa yatovapadhus nekutosimuka. Saka rekutanga rakabvarasimuka. Rechitumba handibatsira kulota. But avhura a company. But akuti we are all doing this business together. Iye achibatsira chimaya nekukuti. Pakunotenga second lorry takaenda tese. Zvinhu zvazara zvinhu zvese zvaenda kuzimbabwe. Inini ndakuda kunoclear zvinhu zimbabwe mba ndaita positive covid ndikati ini handichaendaka kuzimbabwe ndaita covid iye mbati alright inini ndiri pafelo hapana zvandiri kuita ndini ndakuenda kuzimbabwe mbamhanya mbatsvaga matiketi mbangondiudza kuti tiketi ndariwana iri chibhadhara rakati chibhadhara zvakati ndichimbodzwa kuti chibhadhara zvakati ini ndiri kubhadhara ndiri kuti mumwe wangu ari kuenda kuzimbabwe uku ndamboziva kuti akutogadzirira ari kuenda kuna Diana anonzi Diana ani? Anonzi Diana Muzarurwi. Diana Muzarurwi. Okay. Right. Enderai mberi. Isu tiri kupfeka tese mabhegi. Patiri kuti tatenga matiketi evanhu, tatenga tiketi rakega. Isu mbatawirana kuti mabhegi wapiwa 2 bags. One bag inenge riri rangu, the second bag inenge rako iwewe. Saka mabhegi atengwa ngerekeni ndapfeka bhegi zvinenda kumba kwedu zvaenda kumba kwedu iye mbatakurawo bhegi raari kuenda naro akati ndiri kunogara kumunin'ina wangu handisi kuenda kumba kwedu kwatikavaka kuBorodale because mwana akaita tantrum akatora zvinhu zvake zvese akanopa munin'ina wake akati handisi kuda kuona mukoma wako mumba mangu because he has been so naughty kumba kwedu handichamuda saka iye mbati inini handisi kunogara kumba kwedu ngerekeni yatiri kuvaka tese because mwana he doesn't want me ndikati it's okay nyange ukagara komunin'ina wako that's fine. Saka imba mukureva kuti imba kuBorodale manga makuvaka muri mese muri 2 aisawo mari aisawo zvitinha ure nemasamende nematiles. Saka imba ndeyani manje zvamaiva saka imba ndeyakana asina kusakana chinhu imuchiti iri musita menyu iri musita rangu nere mwana. All right. Okay. All right. Okay. Okay. Imi muchingotumira mari ndachona futi maski zaiten chingomira 22,000 ndakatumira futi 21,000 Namibian dollars mari inongonzi haisi kukwana pandazitaura nashipping agent ndikati Mr. Monda kuchizviitika mari haisi kukwana because I can't tell you a lot but I don't think you've done a good job for you to send this man. Is he good enough for business? Anyway, in my opinion, he's not. No feedback ndakapiwa na shipping agent wokunamibia. Saka after that ndakangobva ndangosingaona kuti what is going to happen. Zvinobva zvaenda tunosvika kuborder kuZimbabwe. Iye mba akadriver pickup yemumwe munhu yemba atidrivera ngekini truck yedu 1 matatsvaka umwe driver from Namibia to Zimbabwe. Vasvika paVic Falls vasiya matrucks aya because mapepa anga asina kukwana. Asiya mapepa anga asina kukwana mba aidzokera kuZimbabwe. Adzokera kuZimbabwe because akati ndinoda kurumidza kusvika kuZimbabwe next day because kune mwana kune hanzva dziri kuroorwa kuZimbabwe.
baba nyamba aenda kuneta baba kwairorweko kwairorwako kombaenda pakaenda kumba kwedu akabvatora bikini 4x4 yangu yanga achishandisa kwakaitora sei 4x akaitora sei 4x4 kumba kwenu akaenda kuna sisi vangu akati ndauya kuzotora motikari sezvo we are partners kaya vanozoti mumwe wako wakamupa alright mumwe wangu takatiritera party last year tikabva tese and he has been talking to my sisters. He was very close to sisters. He was even more closer to my friend one so much saka iye ndianga kuto tika kunamibia asvika kuzimbabwe kweko akunororwa hazvadzi yake akuenda naDiana network yake akaenda naDiana saka akuenda kunorogwa akaenda naDiana kumba kwavo kune function mira chipo uri kuita uchibreaka network yako hamene pauri chipo hamene pauri network yako iri kuita ichiningirira ichibreaka saka wati asvika akuenda kunorooresa akaenda naDiana akaenda naDiana achifunga pamwe achipedza kunorooresa iye achabva introducewa Diana saka vanhu vese vakabva vamupa cold shoulder vanhu vese vakabva vati kweurikuda kuyozointroducea mumwe mukadzi uri kudhiraivha motikari yemumwe mukadzi chirudzei saka it didn't sit well vanhu vese bva vamubvunza iye mbasvika nzi aiwa naisina tichongoita business chete ndikini nemumwe wangu toita business chete we are just business partners akutokuramba pane hama dzake akutokujamuka hama dzake bva dzandiponera vachindibvunza kuti nai wachiudzawo zviri kufamba pano zvatiri kuudzwa izvi kunzi iwewo chipo makaramba namene mangosvika kuengland tikatoziva kuti makabva panapa muchinetsana ko makazorosvika makanoramba nauengland zvasina kunzwa chirudzi kwakuudzwa umwe mukadzi ndio pandakamufonera ndichimudza kuti ko ndakanzwa kuti uri kufamba nemotikari isina matayi ndaziva kuti ndo zvaari vanati uri kufamba nemotikari isina matayi ndatenga matayi chipa mukwasha anonokugadzirira motikari zvikanzi aiwa ndini toda kuita tikundogadzira kaiwa mwana icontract yemwana iwo haungapindiri pane mwana because mwana unozoti categorically he said he doesn't want anything to do with you saka iye mbati alright motikari ndorelisa ndopa mukwasha anonogadzisa motikari inini motikari mandaitwa handed over handina kutombomudza kuti ndo zvandanzwa vanati motikari rega iendeneswa matayi motikari vayadhiraivwa vayaendeswa kini kumaparents angu yangosvika mugaraji ndimba ndamudza kuti shana kutenga motikari yako ndanzoti worutaura kuti saDiana motikari mangu iwewo zvikanzi Diana ndiani ndikati iwe chindikudza kuti ndiani because ina handikuzivi zvikanzi atori pano apa Diana ndikati saka uri kugara kwaDiana hausichagara kubhorodhero kwakati uri kunogara mbatanga kusumudza izwi kuda kuti ini ndibva ndatya ndikati aiwa ndisi kutombotya chindipa nditaure naDiana wachona zvikanzi aiwa Diana mukadzi wangu ndiri Diana mbaudzwawo zvanzi uyu ari kuramba kurambwa ndiex ari kuramba kurambwa ari kutoita zvekutonditeerera pese pese pandaendiri anenge achingonditeerera takarambana kudhara handitomuziva kati iwe tarambana wakuudza kuti nini ndakuzwa naDiana kuti tarambana nguvai pakakwira ndege iwe uchiti ndakukwidza ndege nhasi uno ndakutengera tiketi ndakusiya paairport everything else nhasi uno wakuzondiudza kuti ndarambwa Diana ndiakundiudza manje kuti ndarambwa ndikati azviti I'll find my way I'm not just going to accept that iwo tiketi racho rawaenda kuZimbabwe ndingakutengera tiketi rekuti uende unonogara naDiana azvite tikati kana maroro achona ngirikini asvika kuZimbabwe achona auda kuti you are not in it but ndakudziva ngirikini my relatives kuti ndo zvazviri zvikanzi we don't want him anyway here because ambozvizive zvika aitokudya kuto ground down saka pana ndichema kuti mari enda kupinda kachona loan ndakatira chii went up to 15,000 ichikoita mari haina kuoneka ndozvakachinjwa kwanga chienda naro saka kuti cut at all you are out iye mbaakubhega achiti no I want to do network job kuti maroro angu ndazomati saka iye madhanga akuda kukavhira matrust vanhu vamuona achita kunge ari kuita murume yano ane makore mangani saka ini mbanda 56 56
Zvakaoma. Saka 56 murume ana mukadzi at 50 kana tanambota mukadzi at 56. In 56 asikana. Zvakaoma ndi varumika. Diana ane 38 murume ane 56. Saka kuEngland uku murume anoita basa rei anoshanda pai? Mwana kukutanga ane 33 wababa. Network nasi ndi zvakaoma. Ndisekuru ka. Vana vake ndozvakaprepa marriage yake izvozvo kuti akaita ndikini mwana mukomana nasekretary. Ndo picture yainayo mukomana waanayo papicha pamamuona uya ndiye mwana wakaita nasekretary wake. Yes. Kusaka zvanotori nehistory. Saka kuUK baba vanenge vachishanda kuitei ya? Baba vanenge vachimboshanda kukanzuri vachimboita customer service zvekuti mungori mabasa engoti Mari anotogara mucancel house haana basa rekuti anoita zvine musoro. Anongoonawo mari from hand to mouth zvezvekuti haana kuita haaite zvinoita vamwe varume zvezvekuti vanoita overtime vanombomhanya vachita sei. Iye anenge achingotsvaga zvekukuruka. Gore rapera pakaenda kuZimbabwe anga asina motikari. Pandakaona kuti inini ari kamisuse makaa vandamutorera akaenda kucar sales akanoti kune mumwe musikana anonzi Jackie anorana car sales yake toda kutenga motikari toda kuita test drive. Mbapo haine futengi. Ndio motikari yakashandisa kusvikira yapera diesel vangosiya dampa pacar sales vatiza mbadzoka kuno kuUK. Saka aitsvagwa nemapurisa last day patakadzoka kubva kuZimbabwe. Saka baba vakwanzi nevamwe vanhu kwai do you mind telling us his name because pamwe takatowanda tiri kuitwa izvozvo nemunhu iyeyu. Anonzi Godfrey Nyandoro. Amuningi nangu akashaja abva angoti zitaka wadidyo kwai vanonzi Godfrey Nyandoro. Kwai vanonzi Godfrey Nyandoro vekuUK kwenyu ikoko. Saka in case kuti varikuda kuziva zita vanonzi Godfrey Nyandoro ndo zita ravo. Godfrey Nyandoro vari kuUK vanoshanda kucancel vachiita zvekudayira makosi ndizvo kucall center. Call center customer service social services. Social services ikoko. Right, because nhasi zvazaitika nezvokuti ndazotaura navo vose varipo ndamboda kuzama kuti sevanhu vakuru 56 nemi munhu ndaitoremekedzawo nekupawo respect. 56 munhu mukuru. Saka ndavaisirawo message zvakanakawo ndikati mukoma ndikumbira kutaura nemi zvikanzi nditaura naye ndobva ndazviintroduceawo zvakanaka vakati no problem vanenge vanga vachitondizivawo havo. Ndikati ndokwanisa kufonera here zvikanzi fonai ndobva ndachitanga kuti ndichifona ndichinzwa ndikati mukoma kune nyaya iri kunetsa kuyauya nekuda mukadzi wenyu kudai ex yenyu nandizivi ndoda kudonzwawo side of the story yenyu because mukadzi wenyu ari kuvava ari kupenga uko ari kutoda kuti nyaya iyoyo itoenda kuFacebook live kuti mutaure. Saka imi hamati muchauya muchizvidavirira here kana kuti zvinongonotagwa nemukadzi wenyu ndizvo ikoko zvongonoperera ikoko. Hanimaona ndopatanga kundudza zvangu achindiudza ivo ndikati aiwa chirega kuti chite zviri fezvinhu zvamakutaura izvi zvakundiremera inini hanichazvikwanisi chirega ndiedhechi munitendere ndiedhechi mudzimai wenyu pano mutaure tinzwe nyaya yacho ndobva takanzi edhai ndobva ndava edhava wanike pazobuda ko imimi musati majoina palive paya pamazouya pacall paya kwanzi nemunhu Godfrey Nyandoro zvanzi izvo ndakamenda nemi chida kuno kuintroduce ikumba kwedu kwanzi mukadisappear imi pamaintroduction mukashayikwa kwanzi mukati handidi kuintroducwa handitauri nehama handitori ndoramba punya wangu ndirwana handidi chinhu chinonzi hama padzeni kwai mukandinyadzisa pahama dzangu ishuwa kunyepa. Inini shamwari yangu yandinogara naye kuno kuUK yandakaenda naye kuchikoro yakashayikirwa namai musiwo atada kuenda kwamai vake. Inini ndibva ndaisa diesel rangu petrol yangu ndibva ndatora vana ndakusa motikari takutora kuda pamba iye mbva asvika zvikanzi hamusi kuenda kwamuri kuenda we want to go and see amai nini vake vanogara kuchitoro.
ndikati iwe hauna kana kugadzirira uda kunoona amai vako hauna kana dhizo racho hauna kana transport yacho unongoti vanhu kamani chibva machinja ayeroto yenyu makutenda kwandiri uda kuenda. That is not going to happen. We are going to go where we are going. We are not going to listen to you because hauna kuisa dhizo racho hauna kutsvaga kana transport yacho unongoti vanhu handei toda unokuintroduce ikuru kuna amai vangu tagara 3 weeks tiri umwe muzimbabwe hauna kubvira watomboti kana amai vachona rege tivafonera amai makadii mune werudziye ndikati handisombokujaidza zvakadaro ini ndiri kuenda kwandiri kuenda. Okay, so and hands the other thing chiripo ndechekuti hands the other thing Miss G warova hands chimwe chiripo ndechekuti imimi munopopota kwanzi mukatenga kudla kugaka kwanzi munovava zvisingaiti kwamba macha amugariki kwa munenge muchipopota kuti pamba pangu imba yangu ino buda muchikanda zvinhu panze muchiputsa zvinhu. Murume anotuka iyeye murume anotuka makabvunza vanhu vese kana ini ndangotaurawo zvangu zvekutuka kwake kubasa kupane mumwe mukadzi akatomuziva nenyaya yekumutuka iri anotuka zvimwe singamboiti vanhu vese vakatoti kana newe washayei mazi ekutanga ndaichema achindituka ndikabva ndati kana ndikaramba ndichichema ndichidaida anotozojaira ndinotozoita muranda saka pandakamuita tek manje iye akazviona kuti kune vamwewo futi vanogona kuita stand up to him saka iye anga akajaira mumwe mukadzi waakakika mumba ndikini mweneso futi waanga akakika apedza kumudya because iye Diana zvanzi angari behind the scene as well mazuva iwayo mukadzi uyu akabva atotiza akatobva atochema akatsamwa akatiza saka ndikati nini zvawakaitira Fiona ini handisi kuzoitirwa izvozvo ukandituka nenondo tinotomisana. Saka maitukana zveshuwa zveshuwa nenondo ndaitongudayirawo because mazuva ekutanga ndakatanga ndichachema ndichichema misodzi akatondiita bhora rake. Okay, because azosvika pakuti zvimwe chirega kutaura handingadi kugwadzisai zvinhu zvanga achitaura zvimwe zvacho chirega kutaura si zviripo wabvunza kuti live inguvai ndikati na 7 saka zvinoreva kuti uripo hakichi pamwe varipo palive imanjanzi mukuzviziva kana muripo palive mabvunza kuti live inguvai mukuzviziva handimaona kuti muri pano so zvimwe ngatichirega kusvika ikoko hatingadi kuti tiri vakadzi tese we should be looking one after one another but ndamubvunza pataura mastatement anudza iwayo ndabvunzawo zvandabvunzawo handitimaona but anyway haisisiri nyaya zvayo iyoyo ngatijambei saka imi guys mazvinzwa yesi mazuru warova hanzi murume uyu ane 56 anonzi Godfrey Nyandoro unogara muLeeds ndizvo unogara kuLeeds unoshanda kucall center kumasocial wati kokoko ndokwaanotogara handimaona saka baba kwanzi nakola baba vanoita basa rekudii vanonyenga vachiwandira vokurikita mari vozoti wanda nekuti vaudzana Diana kuti handimuzivi munhu iyeye ari kutoramba kurambwa handikana kana vaita Diana uyu vangoona Diana uyu chete vanobva vatochinja musambo wese handimaona zvokuti havadei vasina kuongwara vakati mota ndida kuindisa kusevhisi ndipe mota yaide izvi Diana akangoti gopa driver papassenger seat handimaona achidhiraivha ari mota yamai avo saka vapakaziva kuti aiwa mota yadi yakutoshandiswa magemu vakaita trick yekuti vatore mota yavo vakati aiwa mota ida kuenda kuservice saka nayabva kuservice chapiwa ndobva mota yaiswa ichinzi inoda kuservice ndobva vambambanya mota yavo handitika saka aripo here mamwe mashoko amunoda kuti mutaure muchidza vanhu vakatera panapa kana zvamunoda kuti zviitike handizivi zvamungada kungopawo vaningina venyu advice panonako masangana nemi neShurugwi itopic yakanaka chiti chitanga gore kudai guys you are warned about Godfrey Nyandoro ndochekutanga 2 muchafika muchaita 1+1 dzenyu moga madzidza kubva kunyaya yani yamainini kuti nyaya yakamira sei nyaya yekupa maShurugwi mari okay manyepero acho andakirwa zvanzi mukadzi anga ari violent so ndakakonosvina kumapurisa anga akuda kutonzisipa kandandibatira banga ine padabvunza sisi vacho havana kuda kunguudza vakangoseka chete ngoti ndozvaari kutaura havana kuda kukomenta because ndokunyepa kwacho kwanoita ikoko saka inini ndakuona kuva violent kwaari iye kwandiri ndakabva ndaziva kuti no he was lying pane mumwe muSouth African woman aripo panext door pamba pedu patinosheya ina ipapa akanditi Esnat Fiona akatora zvinhu zvake zvese akakanda mbini she had enough of it akabva aita walk out because aitoshandiswa iye ndaibhadhira mabhebhisi ese uko iye anga nevasikana anga asina Diana chete kuZimbabwe anga ane several women anga ane 3 or 4
mudzidzisi wake vakatombutaura one of the ladies anga ariko kuzimbabwe ikoko aitothreatina mukadzi uyo anga ariko ini handambozviziva because anotsvaga munhu ari neutral asingamboziva kuti ndiyo karita yake ozotanga manje kana yedhana yega ari kuita rake manyemo within 3-4 months this man true colors will come out. Okay, hanzi ndawamaisai picture right, picture ichazoiswa kana vachinge vadonha. Saka pa right now chandinobhelievha kuti inda ndavabatanidza vese pacall guys, yanga iri 3-way call. Saka ndatoti alright, no problem. Kana mati munoda kutaura yenyu ina ndikwanisa kurambira munhu platform chereyo kukoma vakauyawo mangwana vakateka kuti side of the story rangu asi zvari comment section zvavo ndinongoti no problem yamuta side of the story renyu handiti atingomhanyi kumhanya nenyaya yahwani tisina kumbudwa rimwe unless waenda kunochida kunobvunza the other party ikakuitira rude. Hani maona ndipo unozi ewe ndakauya ndichida kubvunza ika kuti ko kune nyaya inongandira rude inini I no choice kunzo ungoti chi nyaya yanga ingofambiwa ina ndisini kutaura nyaya murudzo nyaya ndikataura nyaya yake. Hani maona saka guys I think this should be a lesson. Anditi ma plus 44 I know kuti ku UK iku kunonzi varume vanonetsa vashoma. Anditi patatanga ku maudzwa hwani munhu wozoona mangwana munhu akudzoka pana chichema achindakadliwa zvemari na Godfrey Nyandoro asi live uripo uri kuteerera. Antiona ina handizoziviwo anti maona kuti zvinenge zvofamba sei. Saka lesson yakanaka inyu chakagore kudai mari dzenyu ise henyu mapocket kana manya kunetsekana nadzo kuti dzawandisa mari aiwa tsvaka kana street kids raunobatsira raunotengera kana bhutsu kana yawandisa mari kana kutengera chikafu woisa kuofana juku. Handimaona vodi vodya because mashuruga I know kuti varume vashoma asi zvinozorwadza manje kana wakungomoriwa zvose nemunhu mukuru ne 56 years 56 ndisekura ini babawo Godfrey Nyandoro imi kana muri pano mandibvunza nguva ndozviziva ini mashoko angu ndangokupa inde kudai hanzvadzi mabva ini pakopa ndingasinito kana kuti kudini but pazera renyu azvichaiti vana venyu vari kunzwa nema 30 something they look up to you. Vana venyu vanenge vachiita sabva kwamuri imi muri kuita ise kuchinja vakadzi kunge mabhurugwa muchida kungodla vana vavanhu. Imi muri murume ari able bodied mune maoko enyu maviri koshandai ukamita ma extra shifts anoita driver yawo mauber usiku zvinoita vamwe itsewo zvinoita vamweka kuti mari yenyu ikwanirei. Zvinongwa kuti basa rokutevererana navakadzi motora mari muchinodla nawo mukadzi kana dai murimi iye uyu mukadzi ari apa uyu akatora mari yenyu imi toti muri kushanda basa rakanaka akaenda kunodla navamwe varume hamumuuraimi hati munomuuraya. Ina handirovigwa ndakaviga mpini dangu kunyatso kungukudza izvo zviri kana mati munoda kuita sei mongoita but kuva kana ndokwakangonaka. Handika siyai kahunu kenyu kadliwe nembwa mufire kuti mudliwe nembwa kana mati moda zvaDiana chiitai zvaDiana moregera vakadzi veUK ya mochigara naDiana ikweyo cheguti ikoko. Handika mogara ikoko naDiana morega vamwe vakadzi because it's not fair kuti mungatora mota yemunhu moisa Diana moisa magara ake passenger seat achidrivewa nemi mumota yemumwe mukadzi ari kushift izvo zvakutobuda kuda kushift ari kushift. It's not fair. Truly speaking, it's not fair. Pamberi paMwari but munozati chi munogona kuchita henyu vanhu varume vanhu vakangwara one day zvichango izwa muchisa cheri musacharimwa zvinogona kutora 3 years 5 years muchidla muchibudirira one day is one day. One day is ndo panosangana nemukadzi woshurugwi kuti handinzi rokudirai acid kana kubaya nebanga kana ngona zvinhu zvenyu zvakungotwisa misodzi yavana vavamwe vanhu yamunenge muchitamba nayo. Saka imimi itai zvaDiana musana nakola. Saka chipo pane ari pere mashoko nda kungoudzawo vaningina vakakosati wagadzirira kuti uinde kubasa kana kuti ivo ndivhure malaini 5 people vakufoni vachikupawo mashoko nokuti uri mumwe wedu mashoko enyaradzo kuti vakupewo zvavanofunga nezvemunhu asi don't ever go back kuna baba. I'll never go back because please zvirwere iko unotorerwa zvirwere vachita baba unomutobrandika vagara nevakadzi more than 30 vagara navo more than 30 vakadzi vachigara nababa ava vachigara nababa more than 30 kozvo zvindosaka hama dzavo dzaneta they are sick and tired asi sorry to ask you this chipo sorry to ask you this asi vane bhosho hombe vanonyatsa pakuridza hapana zviripo uyu Diana ringodawo mari ari kutomwa pamwana it's a ticket to come to England. Saka pakuridza chero saka kureva kuti chero pakuridza bhosho kwacho havatogoni futi kuridza havagoni bhosho mabhosho avapo mabhosho avapo musazoita madzairi nditikayi kuda vanogona kuridza bhosho kwanzi naex bhosho havagoni kuridza bhosho racho futi havana rinonakidza kuona rikaitinze kola wedu yokutanga kuti ari kuti kudii kola hello kola hello Hello, muri right here kola
Ndiri boss iri sei. Mushe kuri sei. Sis Chipo muri sei. Ndiri nani makadinizve. Ndiri right sound. Asi munozivaga not to kukupopoterayo anything because ndiri mwana mudiki sereki kwamuri. I'm surprised with all this information that you heard about this man. Were you smitten or you were stigmatized? What really happened? Do you think hanza kuna zvinhingi zvebhosvo hanza kuno vaingodawo rudo ndofunga ndisiyasi rega vapindurirawo rega vazvipindurire mupindurei ndakamuva 400 miles away from home saka he is the only person wandaiziva ndikada kana kuenda kupashop ndikada kuenda point A ndiye aitondiudza kuti unoenda wakadai saka inini mari yangu yakaina everything I had but manipulation yachona neviolence yachona pamba pacho pamba pasingagari. Anyway, I know I'm going to types of dzakadaro, but another problem that I had with your narration, I had muchitu zoni imba yedu yataivaka. That's where the problem starts. Kuti you are saying zvinhu zvedu, yet you are the only one who went for those things. That is why our Kule Godia, he felt entitled because maite zvinhu zvedu. Murikuona? You gave him so much power over you, over your money, over your assets. Because hama dzake dzakanditi inini ndirikushandisa I worked with. Yes, I did because I am sweating. I just wiped my armpits, yes, because I am sweating. I wiped them, yes, because I am sweating too much. So I'm wiping them because I'm sweating. Kule goti vanga vasinongorora kava kwa imimi maigosiya hama dzavo dzichikutongai kuti why are you saying I haana kuroora kamunhu because takaenda kuma-introduction kuzimbabwe inini I'm a week myself. I was married to a white man. Ndosa vanoita vese kukuendesa ma-introduction kuti vakuvhare waona saka really you know it was just poor judgment but I'm happy kuti you moved on. It was poor judgment, but see people, I want to give you advice. Or rather than kuti mama, because I'm 27. That's what mwana wenyani 24. What I can tell you is kuti sungira mari enyu zino wani kwa zukufaro neMuShurugwi because there are some people who have got master's degree, PhDs in taking other people's money, especially varuma. Vanokuvara and you know isusu vakadzi we tinovanhu nature and sometimes we ignore zvinhu zvinenge zvichiitika tinoda kudiwa tine patinoita kamwe kadesperation ngekuda kudiwa kaikai kekuti you move so much miles and you allow munhu kuti aite control your stuff and yet inini you are the one who had begged kudarika iyi muri kuona nyaya yacho. I was married to a white man for almost 15 years in this country and he passed away. And after 7 years, by being introduced to his whole advent, I've got a very good uncle. He didn't find out he's a very good uncle. I didn't know anything about him. So I didn't know how you have to have courtship before you settle down. But culture yechirungu kumubhoyi manje akatasa Kule goti haishandi manje maona. True. True. Yeah. But anyway, people, I wish you all the best. Mukazofunga ka ndina somebody anenge ari nani kuside kwako. Mapinda machena. Mama matopinda machena sisichipo hanzi kune munhu ari nani kunoku. Vatopinda machena good wagona zvakokola iwewe. Hanzi nditore nhamba dzako iwe, hanzi nditore nhamba dzako, hanzi nditore nhamba. Mupe SIS MELLY because susu vekwedu vakatanga kuita big head kudai kuda kugarisana nevakadzi vasina kurooraka. Aiwa tinoripota kuma-elders. Anditika. All the best people, yeah. Okay. Ramba wakadaro ndimbotora nhamba yako apa. Kuti aishi. Wadrop asati atora nhamba isu, aishi. Kola futi asi kuWhatsApp iriko kakuanga achifona kuti regai nditoisevha. Ya. Manje pakufona umwe munhu ndoisevha sei?
Mira mbijana ndimbosevha number. Chimbomirai vari kufora ndimbosevha number. Kola awana murume. Anditika. Motamba nediarism. Fast. Kushawa murume kuti zvadi. Right. Anzi ndiri pano. Okay. Type. Right. Chirega tione ava ngachifona petitions vati vanoti kudii. Hello, maswera sei? Taswera sisi nemi maswera sei? Taswera. Rega nditange ndichiti chinonziregera ndo chiri mumaoko. Chawakabata mumwoyo hachiregereki. Maini kana varipo. Vataura kuti vakambonetsana neMuShurugwi vachiita madhiri avo pafesti kuwadzana kwavo, vakaita madhiri vakazokandirwa hembe panze, vakazonopota vachigeza kujimu, vakazowana 1 room, vakapinda mu1 room, vakadzokerana naMuShurugwi futi kechi2. And yet she knew kuti vakabhenge vadyiwa, asi vakadzokera kuna Mushurugwi. Mainini at the moment vari kurwadziwa mwoyo. Tingangotaura tichipa advice yedu. Thank you Ndanasi. Endrembere. Asi pamwe apa ndatoona mainini vadzokera futi. Vachadzoka nenyaya yavo pano SIS MELLY for the vakadzokera futi zvepanhingirikirika vakadzokera vanenge ivo varambwa pachena kudai pajongo isati takukurudza varambwa pamberi paDiana kava isine kupindira chibva chati uya aite vamwe vakabva vati uya aite anojaitswa vamwe vakabva vati havana kudzokerana kundo. Saka ndiri kuti chiri mumwoyo chinonetsa kurega. Chawakabata mumaoko ndo chaunokwanisa kuririsa ruoko rwako chikaregereka. Mainini at the moment vari kurwadziwa. It's very unfortunate women that we don't learn. Do you know kuti gore richiti da tinopedza tichitaura nyaya dzevakadzi vakuya mumwe akatotanga kudyiwa musi wa1 ipapa, mumwe patiri pana papa 834 wedu pane mumwe akatotanga kudyiwa musi wa1 achauya nenyaya yake at the end of the year kana the beginning of next year. We never learn about these men. Pane umwe akutotsvagawo godhipa pafacebook patiri pano. Okay, paita vanomuziva anonzi Dinia chanetsa hanzi imi vanhu kunyepa hanzi I know him. Hanzi I know him saka munhu kunyepa. But I don't know, but I spoke to both of them. Ini ndataura navo vese tiri pa 3-way call. So handizodam kuti ndingati chakati kana chakati. It's very unfortunate that ndataura kuti vari kudzokerana futi. It's very unfortunate that mainini will never come back to us and tell us that kadzokerana no contribution yangu. Asi vari kudzokerana vana. Vari kudzokerana. Mainini muri kudzokerana namukoma goti. Sure, I don't think so. Not over my dead body, no. I'm sure. All right, Andrea, it's only 3 more calls. Right. I'm taking only 3 more callers and then in Twitter, caller but Hans Pamoya, Jawoni Koptima Kudzokiran. Pamoya, Hans Jawoni Kopti, Pamoya Kudzokiran. Saka he, that's what you can comment up and down. Way up. And it's Hans in the Shadi name, we are like a Kuya, Vaskuda, Chadi. Right. Hello, caller. Caller, hello. Hello. Mascara say, Makadi, Happy New Year. Zimai my phone. Happy New Year. Zimai my phone, mad. Lazima. Alright, handy. Oh my God, I have to on. Shamari, neMuShurugwi, they were talking because he is very abusive. And the next thing, which I put sorry, akufairira Diana pamwana kana semi. Akufairira Diana anotofaira zveshuwa zvekwa haangoregi achakufairira zvokusiyana neuta naso unorarama uri mumagumbezi. But the next thing is the moment yaanokunoita kanenge kuita broke anouya achikuti sweet nonsense.
Sorry yako. Sorry yako yake inaita kunge trophy ndogara nchiudza vanhu paFacebook and ndoita kupa kuti udzokere futi. Ende ndanyatsokunzwa matauriro vangu vachiita apa uchinzi namai vabva kufona achadzokera kuti sure. Usingade wangadai watoti kuna mai vaya vataura. No, there is nothing like that which is going to happen to me. Shurugwi ndasiya. Because you go round and remember zvauri kuita pamwoyo wako urikuuraya mwoyo wako slowly. Ucharwara, uchaita BP, uchaita sugar, zvinhu zvese zvinokonza zvinozowinza ma-illnesses later. Unogona kana kurwara ma-palpitations kuti akafona unenge wakumutya hana inorova kuti uchitya. Because vanhu vava tumashurugwi vanotuka. Vanokutuka kubva kuna mbuya wako kusvika kuna baba vako havazeze. Vanokutuka zvekutoti unopedzisira mwoyo wadambuka. And anokubvisa pane shamwari dzako dzese controlling. Ende mangwana melu uyahamba kubvumira kuti udzoke paplatform pake because nevakawandirwa ane vamwe vanhu vekubatsira. Iwo uchati uri kuseri ikoko. So it's now or never. You've got to make up your mind. Powerful. God, you're so jealous. God, you're so jealous. Iwe handidi kumechera nezita hadzi yangu dzikama mucomment section. Bvisa zvikomenti zvako zvakuti nyorera izvo. Endera zveimberi mama. Aiwa, haisi yekutuka zvayo. But pane zvanangoiti, haasi kutuka munhu acho. Zvangofanana ndati ingandanyora one comment section kuti tiri kushora zveneMuShurugwi aya tichishora kuti shurugwi. Nesuwo vakadzi tiri out there ndisu tivanenge vamwe vakadzi. Because ipapa so Diana ukamubvunza aitonzwa achizwa nezvako ende anotoziva nezvako. But she still wants to be there. Because iye haasati zvake zvichiri kuita sei? Zvichiri kufamba. Handichiona. Paachatambwa Diana uyu ndopaachazosvika kuti chipo uyu akambotambwa ndidei ndakaziva ndakateerera chipo. Like zvana achitaura kuti inini nhamba yako ndine mota kuZimbabwe. Mota dzangu dzine manhamba plate kaimwe yakanzi Chishongo, imwe yakanzi Madhuwe, imwe yakanzi Anyemba. Unotoona munhu kutogara shuwa kutoisa koko. Ende madhamu nobva matsvade shungu because nekwamuri muchiwa kuti mamakakwira munhu yakanzi Madhuwe motange muchauraya munhu pafoni. Kuona kuti mota iyi yakanzi Madhuwe jail. Asi uri kupinda uri kudya. Uri kunogara. Uri kuti nehambo yako. Nai. Zvakaoma. Vakadzi ndisu vamwe tinopa izvozvo. Dai tichiti vasikadzi ka tichibatana hatifuni kuti kwaimbori nezvinhu zvakadai. Zvekuti varume vashoma akunyepa unenge usati wageza iwe sembiziwe. Unenge usati wanyatsogeza iwe zvekuti varume vashoma ndezvekunyepa zviye. You can get your own man. Musanyeperane muchitungoti the same inenge yangotorwa nevanhu kuti anzi varume vashoma. No, havazi vashoma. Ende varume havazi vese mashurugwi. Let me tell you, don't paint them ne-one brush. Havazi varume vese mashurugwi. Kune varume vachiri out there vanogona kuchengeta vakadzi. Vanototya kunodya mari yemukadzi kuti nadiri ngozi. Handibati mari yemukadzi. True. To them it's a taboo kana kubata mari yemukadzi kana kadhi remukadzi havadi. Vachiriko varume vakadaro. Asi vavashoma havo. Regai ndikusimbisei kuti don't musanyeperwa muchinzi varume vashoma. Gezai mutsvage varume. You are going to the wrong places. Musanyengwe paFacebook apo panana paripo mashurugwi papa. Poitawo vakanakawo futi ngatisavapenta vese nesemubrush. Poitawo futi varume chaivo varume vanetsa nekudisappointiwawo vari kutotsvaga rudo vasingazazivi kuti voindepi. Nice men out there who would not touch a woman's scent kwavari itaboo. Vanenge vanyadzisa dzinza rekumusha kwavo vakatonzwikwa nana baba vavo kuti vakatora mari yechishongo vanonzi ezo unoini. But kune vamwe vanobva vadya nedzinza rese sekuru nambuya vese vanenge vachitengera bhuti titengera chakati titengera chakati unodhiosara vabhai medu
All right, Mama. Happy New Year. Thank you very much. Right. Because there are two more callers. Because she needs to go to work, guys, and we need to bring in another guest as well. So, I hope you got decision. Chipo. Decision. Wait and say. Because truly speaking, what shall we are? But it's Jaira. Can I watch on? Voya, what do you wait? Kondiwonewo aiwa sorry kani paya ndakazodinda ndadliswa ndandakazodliswa ufunge ndezvaunenge chiti ndandakazodinda sikatombooni sorry hako chichiona kujuta decision yako chakachenjeza ndichakatanga wakuziwa kwambo first chance ukampa second chance ukampa third ini nandiziwa kuti pa third ningwa kuzosvamisa sei animona ngatimbonzwa baba kola hello makadikoni aiwa ndisikiona murume achiri kumuda kuti mungada kutarisa kuramba kutaura kwaari ari kuti zvirwere haasi kushora munhu wakaitwa nemunhu ari kutotaura nemi ngaasiyane nemunhu ngaasafunge zvechirwere ngaangosiyane ndikarite yemunhu akangotaura nyaya yechirwere rorora achiri kudada munhu akangoya akati haiwa ndina chirwere handichaiti uchi munhu anodzokera kwaari saka ngaasiyane naye ngaaite muvhoni atsvage munhu wezera rake anoenderana munhu akanaka ari right toziziva munhu akanaka anobva kuna mwari hazvina formula but at the end of the day munhu kana wamboziva to history tokadaiwo it was a red flag for him takondinya nemunhu iyeye that's my contribution. Right, coming from another man, muri kunzwa here Chipo? Havasi chairperson. This is not the chairperson. Thank you very much, Andradzi. God bless you and Happy New Year. Thank you, same to you, Mama. Thank you. Okay, right. Saka murume ari kutaurawo yanzi ma red flags makamaona but decided to keep quiet and mumwoyo menyu munenge muchiri kumada. Saka please siyanai nemunhu. Murume adaro handisiri ndadaro. Murume adaro. Right. Last caller, aripo last caller varikuda kuenda kubasa guys. Dei anga asingadi kubasa iwa tairara navo pano. Zvino vari kuenda kubasa. Aripo here umwe anoda kumupa wake mashoko maviri mumwe wedu uyu wenyaradzo kana kungomusimbisawo zvake kuti aite move on neupenyu hwake zvakanaka because ma red flags azviona kudhara. The next thing chaitika manje anoraigwa ma-assets ake. Andimaona. Ndozva zvinozoinda unozoraigwa ma-assets ako ufunge. Because akutoziva kuti une mari, une dzimotikari, une dzimba, une matraki, unoregwa zvinhu zvako. Andiona wasainiswa zvimapepa zvenyu zveku-UK izvi. Unosaina kawawa murudo, unojitwa ukasainiswa ukanzi sign up, ukasaina uchingopedza kusaina ukanzi gone, vana vako vakasara chitambura. Andimaona. So kana pasisina, thank you very much Chipo. Rega tikusiye uende kubasa. God bless you. I hope decision inde yako iwe. Indozongokubata nchikupa namba iya kana uchiri kuida zveshua ndokupa yandapiwa nakola pano kuti undibati ndikupe namba ndozongokupa. Asi Godfrey Nyandoro guys mazvinzwa vakadzumu. Mazvinzwa Godfrey Nyandoro musakanganwe vane 56 years. Antika imite mchiziva kuti ndohunhu kwavo. Antika zvaugwa uya ukataurwa pano. Anditika. So thank you very much Chipo chigadzira zvako kuenda kubasa. Hello Chipo. Fona. Hello Chipo. Hello. Uri kuninzwa? All right. Thanks very much, my sister. Chigadzira uende kubasa. Right. First caller wedu aenda akuenda kubasa. Anditika. Right. Guys, 2021 you guys ina ndingakudzizvo kuita nokuti zvataugwa nakola vauya pana zvikanzi chinonziregedza nechiri mumaoko chiri mumwoyo achinziregedza. Saka kuti ndiudze munhu kuti zvakati ini zvinondinesa asi nyaya idzi dzacho muri kungodziona dziri kufambirwa muri kungozviona saka decision yako. Saka ini ndiri kugaya kuti vhiki rino iri nevhiki rinouya rose kana une mushurugwi wako waruda kuexposa kuitira kuti vamwe masisters ako amwe ari panayo
asawira, because you might find kuti vamwe venyu panapa muri kudanana neShurugwi 1 muri 7 imamuzivani ava vakutofona manje ndaku. Alright, so again to the one last caller and then to Batatangira mbele. Hello? Hello? Hanzvadzi uri sei? Uri pane noise, dzura pane noise mbijani. Tukunzwa but uri pane noise taura ako. I was saying, in an hour, I'll comment static regressing on the story. There's something that I want people to understand. Kawana munhu akunzi achuza kudanana nemurume, I mean, achuza kudanana nemukomana waanoziva kuti mudiki kwaara nditi anenge achitoziva kuti mudiki asi zvinhu kuti unozoshamisika wamomba kuna iwe zvaunenge uri wa1990 uri wa1996 unenge uchitoziva kuti munhu uyu mudiki handiti. Saka ukazoona wakudisappointwa nemunhu kana kuti ukaona munhu akuti ndichada ini ndakubuda murelationship yacho pane mari sisimeli munhu haazi ende kasva kai pane mari sisimeli munhu habvi uri kureveka uchiva nemari munhu habvi chero kabhizwa nonge uchingovepo chete. Aiwa ukazoona munhu achuza kuti handichada iye ari pane mari kuti pane chaanenge arera kwenguva yakareba songa kuti I can't handle this I can't handle this anymore. It is too much. Because I've discovered I'm lucky to have a girlfriend who really loves me so much and who really cares for me. Amen. I really appreciate that. Yeah. Amen. But I've been some people, I've got friends who are in relationship with some women who are in UK. Most of them are characters like a dark. All they think is about money. I don't think there's a money. Saka akaona kuti ndoya uri kuda ndoya anoshandisa all these young men out there, they know you've got money, and ione kuti you just want something which is a dick from that dude, so you'll be pumping out money so that you get what you want. So at the end of the day, it's no longer a relationship, it's business. It's like you give what you get. Saka kana makuzodisappointana muri kudisappointana based on zvinhu zvamaitoziva kuti iwe wacho yanoti riwo iwe wacho futi haasi riwo makonyangerani pane zvauya ane zvaari kuda uya ane zvaari kuda. Saka what will happen is karelationship kacho kanozodhakwa ende kana yadhakwa umwe akuti uyu mushurugwi akandirova mari yangu yese but iwe uchafungawo manje kuti maybe ungave nekarekta yakadhakwa mupfesanga ari riwo waita basa rekumisbeheva uchiabusa uchidii uchiita vakawanda vacho vane mari nofingi kuti mari inopa character. Money doesn't give you character. Kana une character yakadhama unosiyiwa nemari yako iwe watombomupa munhu mari yako inosava mbozvoti munhu uyu mushurugwi nekuti akandidya mari yangu wakukangana kuti why that person left you sei akakusiya. So you need to consider that also before you call somebody mushurugwi kuti wakasiyirwei usati watuka munhu kuti idzi dzimushurugwi idzazi hadzina haanga aingoda mari yangu chete iwe kuzoona umeshena kuti aida mari yangu chimidzi ndoya waishandisa ndeyongori consent naye ndokusaka waigona kuona kuti ndoya ari kuda ende wazviziva. But these women out there with good money gurume wakaita kana zvaramba zvimeyechi enda munoshandisa madildo enda munoshandisa zvinhu musashandisa leave these young men alone and so that musati mashurugwi ine character dzakadhakwa kana if you want have sex go and hire people there variko kunze kwenyika ikokoko haunogona kuhaya kuti muite bond kuitira kuti musazoti vane vanhu mashurugwi and stuff. Saka vakadzi muri kunzwa waka this is coming now from a man hanzi unhu hwenyu character dzenyu ndodzozora sometimes tivaleki because imimi munenge uchitodana nemunhu uchiziva kuti munhu uyu amudiki kana kuti akadai uchimbomupa mari yako wega uchimupa mari yako wega
time wotanga kuda kukontrola munhu kana kudii ndozokupindura ini chikuudza kuti aiwa ka ini handichazvigoni izvizvikaona kwako wozofamba uchiti kwai ndiri mushurugwi kwai saka nemi zviongororei musati matipa mazite kuti ushurugwi imi vacho takai mazvimaongorora asi panenge pane pointiwo zvapo ipapo is got a point though antimaona pane point ipapo so abva andipa topic yekuti I need to address this one anditika machallenges anosanganikwa nawo anditi munana vakadzi vari kudheta mabenten nevarume vari kudheta makugas andimaona vechidiki kana kuti tingati varume vari kudhetawo aiwa mabenten andi vakadzi but ndizvozvo mani vakadzi vanodheta varume vadiki chi mabenten anditi and hakuna the other way round anditi ndizvo here kasi hakuna the other way round saka toda kumbounza that topic iyoyo machallenges toda kuti mabenten ese arimo kana aripo mabenten apa munenge muchiti usabudise masteini kune vari kuda kuchinja mavhoisi avo tosazikamwe nemadzimai avo kana kuti nemagirlfriends avo vakuru panapa ndine apu yandakawana ndandokupai inodisguisa voice rako rokuti auzikamwe kuti ndiwe wanga uchitaura hoya pano andi in other words unenge uchimuudza kabisira andiona kuti chinja pakati nepakati animaona kuti vazivewo nokuti ruda haruna age actually andimaona ruda haruna age asi zvinozoitika mukufamba jeni iyi ndo zvinozotinetsei pamberi kuti munhu azosvika pakuti aiwa ndadai saka please tiri kuda kuti iuye ichi anditika machallenges anosanganikwa nawo varume vese mabenten ese iyoyaya vanakasipava vobuda pachena vachitaura vakawanda ipapapa vachitaura machallenges mukauya kuwhatsapp kwangu ndokupa ichi apu chevoice iroro mochinja mavhoisi enyu anditika asi vanenge vachizvinzwa handiti maona vanenge vachizvinzwa chatoda kuvaka handiti toda kuvaka marelationships enyaya nekuvaka ukama chete kuti zvirambe zvakasimba vacho vasina mvumo yekupinda mamarriage ndingavangogara vega vashandise zvinoshandisika ikoko because it's a waste of time mamwe vacho powerful right unenge uchidavo munhu wako but unozoona unozoona kuti hazvanetsa ukunyenyeredza tinokana tikanetsana tinonyatsoudzana ipapo tikafara tofara zvokufara chaizvo hakuna there is no time to be kunyangirana and all that but at least be clean kana kuchinja unenge uchida kumunhu if you want money be honest kuti ndida kubatsirwa ine kana uchida sex be honest kuti ndikuda chinhu chochochocho kana uine zvimwe just be clean enough to somebody so that mangwana musazodisappointana if you want marriage be open enough to say ini ndikuda marriage. All right, exactly. Right, thank you very much Andrazi, thank you. Regai chipinde mushow yechipiri yatinayo. Rambai muripo. Right. Guys, mazvinzwira iyi tichaunza iyo iyi nyaya yetopic ndandisana ndichinyora pasi matopics atinoda kubata achauya akasiyana handitika kana uine topic yako handitika chandoziva ndinongotanga ndouya netopic tochazi topic panapa ndovhurira zvangu makozi vachatanga kufona vane zvanga zvichitaurwa mutopic imomo handitika saka ndochi matopics ayo tinawo hobho chaiwo atinawo handitika unayo maybe takumisa out uri kuda kune topic yauinayo yauri kuziva kuti iri kuda kuti adonha cheri kuti itaurwe please bring it andika patoti macollers paya wobva wafona wozongotaurawo senyaya yasavamo ndati voice app yevoice changer iripo yatave nayo inototi vanhu hambozivi kuti ndiwani saka unouya tokupa app iyoyo wodownloada wotanga so guys musachaenda kure don't go anyway stay tuned ndikukata 2 seconds nekudzoka takuuya nemwana namai vari kuti mwana anyanya kuhura mwana wahura wanetsa 16 years mwana akutoya nezvikomba achibva kubhawa achivigirawo mai mumba timbohwa kuti zviri kufamba sei mwana akazvionepi zvakatanga sei kuti mwana azoti kuna mai imi ndakwigirawo chenyu chikomba ichi handitika saka tinzwa kuti zviri kufamba sei so guys stay tuned ndangoti tisadzibatanidza nyaya idzi handitika stay tuned ndiri kudzoka izvozvi handitika bless you.